kutaura nemi amufunga ndikukushedza dora rangu riri pakicheni ndinoenda ku dora rekuti sei amuna kuona mari ngeri pakicheni ndini dola ngumira zvemadhola aiwa baba susu kana ichitaura nemi kagatimbotora nya ndinonotenga shingo ndikuda dhola rangeri pakicheni ndini ndatenga newspaper wani ndatenga newspaper ngepatava shuwa madzokoro dzashenasi madzokoro dzakuti nhasi zvekutenga newspaper muda kungobheja bhora kuda kuona zvebhora izvi ungateme dhola shandi tikuona mari yakawanda takabvira riniko baba susu muchiita zvinhu zvekungobheja mofela kutaura kuno mofela makufeni awina kudhara imi mofela ane mhanza agara uya anowina imi musafungoti mhanza yenyika iyi ndeye mari baba susu imhanza yenhamwe ndibozamazamawo chiko nezuro takasvika pakubika chimodha mashandisa rimwe kuti mari yacho saka ndimuda kuti ndiita sei ungateme dhola shandi iwe chere inorohwa nhasi chiko sinandichere baba susu inorohwa kani tinochere usatombocheme dhola ine basa rechere totowina mari hobhosha kupikwa muchingoramba muchingobheja zvinhu zvisingabude zvisiri kubuda ine zvidhola iroro ndariwachira kuti ndiwanimobheja bhora shuwa hazvitori kana time ndipedze mazvini chandikuda mari ndikuda chingwa mumba mbonokwereta kutakshop ina handisi ndashandisa dhola kai imimi ndimashandisa kutenga newspaper ende munokwereteni mbonokwereta ndizezwe nevanhu muraini meso munenye kungokwereteni yamari yekukwereta kutakshop yata $6 $6 imari shoma ndikangowina chiti ndikubheja ndikangowina chichere kangorowa ndobva ndatobhadhara ndobvandabhadhara kanganiko muchidyiwa mazvitanga naserizvo aiwa ndipei ndikuda mari yechingwa